Welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest breaking news, breaking gossips. Zvese tinobata, guys. Please like our videos. President Emerson Mnangagwa gave 5,000 each to 2 slings, Peace and Lukmo Magaya, who saved a mother in their community from a negarwe attack in Mondoro. He also pledged to take care of their education. Zvirikunzi Emerson Mnangagwa vapa vana vaviri ava mari mumwe nemumwe 5,000 each, vachivatenda kuti makaseva amai vaida kuraiwa negarwe kumusha. Akadedzera president kuti iye achavabhadhara needucation yavo. Video takariona, guys, rakatenderera pa social media. Vana ava vakarwa imwe hondo isina kumira zvakanaka, asi vazukuru vambuya nenda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana pamusoro pemari yabiswa na Ed needucation ari kudedzera achaidingikirira achaibhadharira vana ava. Aripo mumwe munhu wake akati pledged kuita sei, it's his actual job, this guy, to make sure that there is free education and everything needed nevana vese vemuZimbabwe, kwete ava chete. Mumwe munhu akati ndafara zvikuru nezvaitwa na Ed, vana ava masuperheroes. Mumwe munhu akati brave kids indeed, saving a life while risking yours, that's the definition of heroes. Mumwe munhu akati thank you Mr. President for a token of appreciation, these people deserve more. Mumwe munhu akati ndo zvinoitwa, kwete kungoswera muchiba mari chete imi vana president, ndozvataurwa nemumwe. Mumwe munhu akati makagona Mr. President, tinokutendai. Mumwe munhu akati chakanaka ngatirumbidzwe, well done, thank you Mr. President. Vanhu vataura zvakawanda, vanhu vanga vachitenda, asi vakawanda vanga varipo vanga vaidedza hapana zvakadaro. Mumwe munhu wakati why musingapi ma scholarship nevana vese kwete ava chete. Thank you.